Mama V vashamisa zvakare ruzhinji rweZimbabwe mushure mekutenga imwe motokari itsva yeMercedes Benz. Kutenga uku kunotevera Land Rover Discovery iyo yavakatenga gore rapera nemari yainzi yemusana. Mama V vachiseka zvavo vati Benz iyi vaitenga nemari yavanga vakasevha vakachengeta yekuroora. Vachitaura vati mari ndakasevha for marriage ndatenga mota, will try again next year. Mama V avo vane makore 24 ekuberekwa vave nebudiriro huru muindustry. He has achieved quite a lot, from maawards kutravela kunyika dzakasiyana-siyana nekuvaka imba yavo nevabereki vavo. Mama V vaita zvikuru muindustry. Mama V avo vanozivikanwa nekuekita madhirama avo vakapfeka nhumbi dzechikadzi vakambotsoropodzwa zvikuru nemuimbi wehip hop Holly 10 mamazuva apfuura ayo, achiti kuekita kwaMama V kuri kukonzeresa confusion kuvana vadiki avo vave kutevedzerawo kuekita uku, izvo zvakazopedzisira Mama V vakandira Holly 10 masamanisi ekukoti. Nyaya yacho yakazotsikwa-tsikwa zvayo. Zvisinei, nhasi izuva rakakosha, svondo yakaropafadzwa. Makorokoto admire mushambi Mama V mhosva nemudziyo mutsva. Izvi zvinokudzwa.